vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureururawo chivi icho chandakaita. So pamba apo pandainge ndichigara painge paine umwe muchinda uyu ainge ari single. Regedzai ndinge ndichingoti ndini ndakakonzeresa zvekare kuti ange achizoita single, because inini nemukadzi wacho tainge takamakana. Saka mukuzononetsana kwedu mukadzi wacho akabva azonditengesa manje kune chimwe chikomba changu kuti inini ndainge ndiine umwe zvekare uyo wandainge ndichidanana naye. Ndakarohwa mukoma, saka ndakabva ndazoita grudge naye mukadzi uyu. Ndakabva ndazongoramba ndakamutaimira ende ndaitomushayirawo pekuti ndikamubatira papi, but sezvisineiwo mukoma nerimwe zuva ndakatoti zvangu ndapinda mutauni, ende ndichizonopinda mutauni it was after foni yangu yangoti zii. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichienda nayo kumaIndia kuti vakwanise kuiflasha. Ndakazoti ndaenda mutauni paipai, wanike ingawani ndiye mukadzi uya ainge agere zvake nechikomba chake vari mufish and chips. Ndakabva ndatora kamwe kafoni kangu ndokubva ndati mapicture, ndikatora mapicture ndikabva ndaenderera mberi nerwendo rwangu. Vakazonyatsokundigonera because vakabva vazouya vose mushopu umo mandainge ndiri, just that shop iyi yainge yakabatana kunenge kuine vanoita zvekugadzira mafoni, then kune imwe side kwainge kuine chirestaurant. Sezvo uyu muIndia ainge achiri busy nekugadzira foni yangu, ndakabva ndaenda zvangu kusite kune chirestaurant ndokubva ndagara paya ndikaorder plate rangu resadza. Vanhu vaya ndokubva vapinda mushopu muya, pane zvavainge vachida kutenga. Ndakabva ndatora kafoni kangu ndikabva ndati video. Ndakafara sei because uyu muchinda wacho ainge akatogreba munhu wake. Vanhu vainge vari murudo. Zvino vakazoti vobuda, uyu mukadzi manje paakazocheuka akabva aita sekunge ainge andifananidza because kwandainge ndakagara kwainge kuri kuend kwerestaurant. Ndokubva ndatarisa zvangu kuside ndikati iwewe ndichakuwachisa chete. Vakabuda paya, then foni yangu yakazoti yagadzirwa ndini uyo. Ndikabva ndazoenda zvangu kumakombi ndokubva ndadzoka kumba. So muchinda wacho ndainge ndagara ndiine mafoni numbers ake. Ndakabva ndangotora rimwe line ndikabva ndangomusendera mavideos aya zvekutoti akazotongoramba ongondibvunza kuti naiwe ndiwe aniko, ndiwe ani, because ainge aona kuti ndainge ndatomupa evidence yekutoti mukadzi wacho ainge achimuhurira. Saka uyu akazoti achidzoka kumba late at night, ndakazonzwa shasha dzainge dzorovana. Zvino vanhu vakarovana mukoma kuzotonosvika mapurisa achidanwa. Iniwo ndainge ndaenda manje kune rimwe side revamwewo vainge vachiti ngaende mukadzi uyu ngaende. Saka iye akabva azongoti kumukadzi wake aiwa ngaende. Ndokubva takumbira mapurisa aya ruregerero because uyu ndiye ainge adana mapurisa achiti arwa nemurume. Ndokubva tazopa witness yekuti munhu uyu anga abatwa achihurira munhu uyu. Saka hapana pamungasunga munhu abata mukadzi wake achimuhurira because ipain yaari kunzwa. Saka uya akabva azonzi nemapurisa ngaange achirongedza mabhegi ake, at least anotsvaka kumwe kwekuti ange achienda kunorara for the night. Ndakafara sei, ndakacelebrata ndikati Mwari makanaka zvenyu. Saka uyu manje akabva azosara zvino ari single. Akati asara ari single kudaro, ndobva ndakazotongoona kutoti ainge atotorana nekamwe kabhishu zvake. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza because inini ndainge ndiine tarisiro yekuti at least ndinokwanisa kuzongwavha muzviraundi umu, plus ndainge ndakatorongera kuti kamunin'ina kangu ndinokwanisa kuzokatumidzira mari kuti kange kachizouya kunoku kujoni, then ndobva ndazongoita kuti kange kachizongotorwa naye muchinda uyu because ndaitoona kutoti munhu ainge ari bore. It is just that ainge achingosangana nemabhishu chete. Saka pandakazoona kutoti ainge ava kutogara nekamwe kabhishu kemulocation kainge kaine saloon, ndakabva ndaboyekana kusvika kwekupedzisira, ende ndopandakabva ndazoita chivi mukoma.
because ndakatongera mukadzi uyu, hanzi Mwari ndo vanotonga, but inini ndakabva ndangomujaja ndikabva ndati bhishu rakadai rotonzi rava kutonoroorwa, because ndo zvatainge tava kunzwa kutoti vanhu ava vainge vava kutoronga kuti vange vachimhanya kuzimu kuti vange vachinobvisirana mari. Izvi zvakabva zvandirwadza kusvika pekupedzisira ndikabva ndati munhu uyu ndikuda kumugadzira. Saka painge paina vamwe madzibaba avo vaitongozivikanwa naeveryone mulocation but vakazoshayika zvavo madzibaba ava. Saka ivo vaitongoti as long as uine mari anything goes. Ndakabva ndaenda kumba kwavo. I still remember kuti pandakasvika kumba kwavo it was somewhere kuma 99 ndikabva ndatovabata madzibaba ava vainge vakatovharirana nemukadzi wemunhu, and ndo zvakabva zvazondipa advantage. Ndakanyatsokuvamiririra mushure mekunge ndanzwa zvangu muchiitika ruzha revanhu vainge vachiita bonde mukamukuku kavo, ndokubva ndavamirira. Vakangoti vachingonovhura dhoo kudai vachiburitsa mukadzi uya vachitondionawo kuti ndainge ndakatogarawo pasaidi nedhoo ravo, vakavhunduka but ndakabva ndasimuka ndikati madzibaba ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. Vakabva vati it is fine, chimirai ndinge ndichiperekedza munhu uyu wandanga ndichibatsira. Ndokubva vanyepedzera paya kuita sekunge vainge vasingadanani naye mukadzi uyu, mukadzi wemunhu. Vakabva vazongomusvitsa kugedhi ndokubva vadzoka vakabva vati pindai. Mukoma ndakati ndichinopinda mumba imomo mainge muchinhohwa sei, muchiratidza kutoti vanhu vainge vapedza zvavo bonde ravo, ndokubva vazotanga kundibatsira. Vakabva vandibvunza kuti inini vainge vachida kuti vange vachindibatsira nei. Ndokubva ndavaudza kuti pane munhu wandainge ndichida kuti ange achirambwa nemurume wake. Vakabva vati izvozvo madzimai handingazvigoni kuti ndinge ndichirambanisa vanhu. Ndikabva ndati madzibaba imi munongogona zvose, ende vakazoti voramba. Ndikabva ndati but ndakuonaika muine mukadzi wemunhu, saka why is it mava kundirambira? Vakabva vati ndanga ndichingomuyeresa. Ndikati munogoyeresana muchichemedzana sei? Saka ndokuzotonobatsirwa kwandakazoitwa, ende ndakazotobatsirwa for a free price. Madzibaba ava vakabva vati hazvinetse kuti vanhu ava vange vachirambana, but manje chinodiwa handizivi kana uine zvivindi. Ndikati zvivindi ndinazvo ini. Madzibaba vakabva vanditi panodiwa ivhu rekumakuva. Manje kumakuva uku handizivi kana uchikwanisa kuenda uri woga. Vakabva vazondipa minamato vakanditi minamato iyi ndikuda kuti unge uchiishandisa, then zuva rechi3 ndo pauri kufanira kuti unge uchienda kumakuva mushure mekunge wazvigeza nawo munamato uyu. Vakabva vazonditi kana wapedza kuzvigeza haufaniri kuti unge uchizvipukuta, hameno kuti uchazvifambisa sei, nekuti kumakuva uku uri kufanira kuti unge uchizosvikako wakashama. Ndikabva ndati patsvene madzibaba, apa ndainge ndofunga zvino kuti saka ndichazvifambisa sei. Ndakabva ndapiwa minamato yangu iya, vakanditi kana ukakwanisa kunotora ivhu rekumakuva aiwa unouya zvako ndobva ndakugadzirira zvinhu zvako, then vanhu ava unobva wazonomwaya ivhu iroro pamusoro peimba yavo apa vainge vachigara futi mukamukuku. Ndikabva ndati it is fine madzibaba. Ndopandakabva ndazodzoka kumba kwangu musi wacho iwoyo ndichiitira kuti mazuva ange achikasika kufamba, even though ndainge ndambogeza. Ndakabva ndazodzokorora kugeza zvekare, ndikabva ndaregedza kuzvipukuta. Saka ndakabva ndazotaura neimwe friend yangu uyo ainge achigara mutown. Ndikati ndine munhu wangu wandiri kuda kuona, manje kunoko hazviite kuti ndinge ndichionana naye. Saka iye aizviziva kuti ndainge ndiine chikomba changu chainge chichiita zvekudhiraivha matrack. Saka ndakabva ndamuudza kuti chikomba changu ichi chainge chichazopaka mutown, saka ndaida kuti ndinge ndichizorara kumba kwake. Zuva rechinumber 3 ndakati ndabvawo kubasa ndokubva ndananga kumba kwake. Ndikabva ndazongotaimira paya pandainge ndonzwa kuti vanhu vainge vava kusafamba. Ndakabva ndati ndikuda kugeza. Ndokubva azondipa dish akabva ati wotongogeza zvako kuseri kweketeni uku. Ndikati kana ndichagezera panze. Ndakati ndapedza kugeza ndikabva ndatora zambia rangu ndokubva ndamonerera zambia rangu. Uyu ndakazotongoita wekutongotaura naye ndiri panze, friend yangu. Ndikati iwe munhu wangu ari kutoti izvezvizvi akapaka kwakati, saka ndava kutomhanya kuenda kunomuona. Akabva ati kwandiri audi here kuti ndinge ndichikuperekedza? Ndikabva ndati no ndiripo. Ndokubva ndatanga kufamba paya ndakananga kumakuva. Saka kwedu kuno kwatinogara uchinobuda mutown then kune chimwe chisimetri chiriko
ndokwandainge ndichienda ikoko. Mukoma, zvivindi zvandainge ndiinazvo ipapo apa ndainge ndiri musvo, ndainge ndakangomonerera Zambia chete. Ndichifamba mukoma ndakasangana nezvivheni zvakati kuti apa hana yangu yainge yongorova kuti saka izvezvizvi kana mapurisa akandimisa kana vakada kundisecha zvino vachati kudii vachiona kuti ndiri musvo kudai. Ko kana ndikasangana nembavha dzobva dzandiona kuti handina kana chandakapfeka ndikasabhinyiwa here. But mukoma, neshungu dzandainge ndiinadzo ipapo dzekuda kukaurisa kabhishu kaya kaishanda kusaluni, ndakatongozviudza kutoti panapa ndinofanira kutoti ndinge ndichitoita zvivindi chaizvo. Ndakafamba mukoma for about 30 minutes kuzonosvika ndichisvika kukagraveyard kaya ndokubva ndajamba jirawo, but jirawo racho rainge risina kureba. Ndikabva ndapinda mugraveyard muya ndakabva ndatanga kufamba mukoma, ende ndakafamba for almost 5 minutes ndirimo mumakuva ndichitsvaka guva rainge risina tombstone, because makuva awa ndaiti ndikamavhenekera kudai nefoni yangu, makuva awa mazhinji acho airakidza kuti ndevarungu, because ndaiti ndikavheneka kudai netochi yangu pamatombstone ndaitoona mamwe makuva acho akatonyorwa vana 1945 vamwe vana 1970 chakadaro, the date of death. Ndakangoramba ndofamba kuzonosvika ndichizosangana nerimwe guva iro rainge riine tombstone rainge rakaputsika. Ndokubva ndazomira paya ndikabva ndazosunungura Zambia randainge ndakapfeka ndikabva ndachizosara manje ndiri musvo. Ndakabva ndapfugama paya ndikabva ndazokumbira uyo ainge akavigwamo muguva imomo kuti ndainge ndichidawo mvumiro yekuti ndinge ndichitora ivhu rake. Ndakabva ndazotora ivhu riya ndokubva ndazoriisa paZambia ndikabva ndasunga zvangu Zambia rangu. Mukoma, ndakati ndichinonokora ivhu rekupedzisira sezvo muprofita ainge akanditi kana ndapedza kunokora ivhu ndinofanira kuti paya patinenge ndofamba ndafuratira guva iri ndinofanira kuti rimwe racho ndinge ndichizorimwaya mutsoka dzangu kuitira kuti mhepo yacho isazorwa neni, mhepo yemufi. Mukoma, sezvo tombstone iri rainge rakaputsika ndakati ndichinonokora ivhu kekupedzisira ndakabva ndangoparwa so nekatombo. Nanhasi uno mukoma, ruoko rwangu urwu rune time rwekuti runotomboita sekunge rwuchaora, because panongotanga kungobuda kapundu ikako kana ndikangoita mistake yekukakwenya kanobva katotanga kutoramba kachingokura kobva katanga kuburitsa hurwa zvekuti ruoko rwangu runozvimba kuita sekunge rwuchaputika. Zvakatangira ipapo apo pandakaenda kumakuva ndikanonokora ivhu. Ndakadzoka friend yangu haina kana kumbobvunza zvakawanda, yakangonditi ya bamunini vakaoma. Ndikati ko indava? Akabva ati shuwa, kufambisa munhu usiku hwakadai then munhu odzoka ari empty handed. Apa ndainge ndatorivara mukoma zvenyu kuti munhu statement yandainge ndamuudza ndichibva pamba pake ndainge ndamuudza kuti ndikuenda kunoona chikomba changu, saka I never thought about kutora zvimari zvandainge ndiinazvo kuti ndinge ndichizotenga something kumashops. But anyway, ndakabva ndatongoti ndainge ndisina kana basa nazvo. Ko iyo shena yandainge ndiinayo mumakumbo laki hana kana kumbogara akazviona. Ndakangosvika nekutongonopinda mumachira mukoma. Ko icho chando chainge chandirova sei. Then mangwana acho makuseni ndakamukira zvangu ndikabva ndaenda kubasa. Later on in that evening ndopa ndakabva ndazonotaura namadzibaba ndikabva ndavaudza zvose zvandainge ndakaita. Vakabva vanditi ya, ndaisinzwa kuti kune vamwe vakadzi vane zvivindi zvakagochwa, iwe ndiwe umwe wacho wevakadzi avo vandaingonzwa kuti vane zvivindi zvakagochwa. Saka madzibaba ava vakabva vazondigadzirira minamato yangu, vakabva vanditi all that I was supposed to do ndaifanira kuti ndinge ndichingotora ivhu iro rekumakuva then ndobva ndazongonorimwaya pamusoro peroom iyo yainge ichigarwa nemuchinda uya zvekare nekabhishu kake. Saka ndakangoti ndichingobva kumba kwavo madzibaba handina kana kumbotambisa nguva. Ndakabva ndatongotora ivhu rangu riya ndikabva ndariisa muruoko rwekurudyi ndikabva ndanomwaya pamusoro pemazen'e. Ndakatomuona murume uyu achidongorera because vakatonzwa kuti pamusoro pemazen'e pane saundi yakaitika. Ndakabva ndahwanda zvangu ndokubva ndati sveverere ndichinokinura wangu womukuku ndichinopinda mumba ndokubva ndatotanga hangu kutogadzirira zvokudya. Mukoma, usiku hwacho ihwohwo kutakazomborara here?
yainge yangova batai vanhu vachimhanyisana nemapanga. Kabhishu kaya kanoti iko kakangosangana nemessage ndokubva katoda kutobaya munhu nebanga. Vanhu vakazotosvika pakurambana mukoma because of me, but vakasvika pakurambana vasingatombozivi kuti inini ndini ndakakonzeresa zvose izvi. But muchinda uyu manje ndinomunzwira tsitsi zvekuti izvo zvandainge ndichimbofungidzira kuti anokwanisa kuzonorora munin'ina wangu ndakabva ndatoona kutoti haatokodzeri zvachose, because mabatiro acho aakuzviita zviya zvekutoti unotoona kutoti ya munhu uyu ane mhepo iri paari. Hanzi anokwanisa kuti achingobva kunotambira kudai like month end anobva atongonanga zvake kumabhishu obva atonokecha kana mabhishu 2-3, then kamari kaya kose kanobva katopera. Ko iro doro anonwa doro kusvika palevel rekuti anosarudza kufamba asina kana chivharangozi, achingofamba akadaro kana kutongoiburitsa panze yotongofamba ichitongoremberera kudaro. Saka I think kuti mhepo yandakaenda ndikanotora kumakuva ndo yakakonzera. Zvino dambudziko nderekuti madzibaba ava vakazofa. Madzibaba ava hanziwo vakazongoita zvekurumwa nenyoka. This was after vaenda pamba peumwe muSouth African vachida kubvisa zvikwambo zvainge zviripo. Takazongonzwawo yava nyaya zvichinzi vakarumwa nenyoka ndokubva vazofa. Mhepo iyi yandakaenda kunotora kumakuva, mhepo iyi ingazorodzwa sei? Ende handizivi zvekare kana iriyo mhepo iyi inopota ichiwodza ruoko rwangu gore roga roga mukoma. Ndinotomboita mwedzi wekutoti ruoko rwangu urwu runenge rusingatarisiki. Kunyange kubasa muIndia wandinoshandira anotozviziva kuti ndo dambudziko rangu iroro. Kana ndikangogara ndabuda kapundu kadiki diki ndikangokakwenya kudai kanobva katoita zibhundu zihombe, then ruoko rwobva rwatotanga kutoora. Asi ndo zvandakaitawo izvi mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakaroya umwe murume ainge achigara pamba pandainge ndichigara, because ndakangonzwa kungopoekana kuti ainge ava kudanana hanzi nekabhishu kanoshanda musaluni. Saka andakaona kuti azviite kuti musikana uyu nechipfambi chake ange achienda kunobvisirwa mari, isusu vamwe tigere. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.